a short text andinoda kushare concerning kunyengetera munamato kana kuti prayer. Bible rinoti men ought always to pray. Munhu unofanira kugara achinyengetera. Let me tell you something concerning prayer. Prayer is a picture of humility. Why? Nyangwe une zvaunogona nekuziva, but when you pray, you are actually telling God, kuti Father, I need you in this case, in this matter, in my life. Kungwara kwangu, kugona kwangu, nema connections angu, aangarevi chinhu kana imi Mwari musipo. So prayer is a picture of humility, just being humble, to allow the Spirit of God, to allow God to be in charge over your situations. So by prayer pane a line inoti thy will be done, thy will be done. Kureva kuti you allow the will of God to take charge, to take over. Une zvaunogona, une zvaunoziva. Don't just do it because unozvigona unozviziva. Firstly, you need to pray and surrender unto the Lord. Tiri mazuva ezororo in this festive season. Unoona kuti vamwe vanhu vanogona nguva ma-victims muma-accidents. Kwete nekuti havagone kudrive zvakanaka, havana kurongeka, asi iri nyaya yekungoti vangovawo ma-victims evanhu vari kudrive zvisina kunaka, then poita accident. So haasi wese ari kufa mu-accident anga ari wrong. Some they actually die vari vanhu vanga vari correct, but vadhumwa nemunhu ari wrong. So besides kuti you are a good driver, we need journey mercies. We need the hand of protection. We need the hand of favor upon our lives. Don't take anything for granted. Kuti aya ndozvigona or kujaira kuti aya ndogara ndichizviita, I know the way, you do it this way, do it this way. In every matter, in every case, in every situation, we need to pray unto the Lord. Surrender the day into the hands of the Lord. Kuti Mwari, pandinoenda kumabasa, pandinofamba, pandinofara nyangwe nevamwe, I need your hand of protection, your hand of blessing, and your hand of favor. So prayer is a picture of humility. Number 2, prayer dialogue, kutaura kwauri kuita na Mwari. So somebody will say, but I don't hear God answering me with an audible voice. Mwari unopindana nenzira dzakawanda uye dzakasiyana siyana. Chikuru ndechekuti wataura kuna Mwari anonzwa, wataura kuna Mwari akatendeka, wataura kuna Mwari ane rudo neupenyu hwako. So today I teach kwenguwa diki from Acts chapter 3 concerning prayer. One day Peter and John were going up to the temple at the hour of prayer at 3 in the afternoon. Now a man was crippled from birth who was being carried to the temple gate called Beautiful. There he was put every day to beg from those going into the temple courts. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him as did John. Then Peter said, "Look at us." So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Muromo uyu une zvaaitarisira nechikonzero chekuti wanga wakagara pagedhiri, vanhu vachimupa mari muplate mundiro yaanga ainayo. So pakauya Peter and John during the hour of prayer. Why Bible ramenshena the time yavakasvika kuti it was the hour of prayer? It shows that this story by revelation is a picture of prayer. So most of us prayer life yedu iri paralyzed, iri crippled. He was expecting kwakanaka in prayer, but don't limit God to an extent you could. What you expect is the only thing that you want and is the only thing that you call an answer. Mwari vakakupa an answer irimo another dimension, unogona kutova a blockage uchiti handizvo zvandakanamatira, toda kuti Mwari vaite ABC. It reminds me or it takes me panguva yevana veIsraeri vari kufamba naMozisi, vari kunyurumwa nenyoka vari murenje, vanoti kuna Mozisi, taura naMwari abvise nyoka pakati pedu. They wanted God to take away the snakes. That was their prayer request.
Mwari vakati kudii kuna Moses, make another fiery bronze serpent and put it on a pole. Wese achatarisa nyoka iri padanda achararama. So people were expecting kuti kana ari Mwari anonzwa ane rudo netsitsi nesu, nyoka ngadzibviswe pakati pedu. But the respond kana kuti answer yaMwari to the people of Israel vari kurumwa nenyoka haisi kupindirana nerequest yavaita yekuti bvisai nyoka. Mwari vari kuti naMozisi tigadzira nyoka yebronze uise padanda, anenge atarisa achararama. Sei Mwari vasina kupinda in line nenyaya yekubviswa kwenyoka idzi? Vanodzigona kudzibvisa, simba racho riripo, nyasha dziripo. But sei Mwari vakasiya nyoka dziripo? That was a picture yekuti pane nguva yekuti zvaunoda kuti Mwari itai handizvo zvine nyaya kudarika Mwari zvavanoda kuita. This was a picture ya Kristu Jesu ari pamuchinjikwa. Nyika yaipa, yaora, yaparara, asi munhu ukaisa focus looking unto Jesus, author and finisher, you can be saved. So Mwari apa raita sekunge idrama raKristu munyika iri kunetsa ine zvakaoma. So pakagadzirwa nyoka yebronze, vanhu vachirumwa nenyoka, kureva kuti matambudziko ari muvanhu anotodawo kuti iye Mwari wacho auye semunhu, iye ari solution. But solution inobva yafanana nechallenge. Vanhu vari kurumwa nenyoka, Mwari vati kuna Mozisi tigadzira imwe nyoka yebronze. So solution nechallenge zvinoita sekunge zvinofanana. So there are times yekuti Mwari vachitipindura unogona kunzwa sekunge haisiriyo mhinduro yacho, nekuti nedzimwe nguva kune mhinduro dzavo dzinoita sekunge dzakafanana nedambudziko ragara riripo. For example, mhinduro kusituation yepoverty igiving, but giving kurilisa, kuita let go zvauinazvo. Yet kuita let go zvauinazvo uchitrust nekutenda muna Mwari, that's the order yekugona kureceive what God is about to release into your life. So most of the times pane nguva yekuti solution inoita sekunge yafanana neproblem. So munhu anopedzisira ava a blockage kusolution nekuda kwekuti mind yake agara akaiuza kuti what I want God to do is this. So during the hour of prayer, Peter and John vachienda mutemple, they met this crippled beggar. So nyaya I know tinemanzisira atinogona kuita, but this is a picture of prayer. That's why Bible mentioned out during the time of prayer, they were going to the temple courts during the hour of prayer. Say vari kumention at the hour of prayer, nyaya iri apa ine chekuita neprayer. Prayer life yedu vazhinji iri crippled. We are the crippled beggar ari pa beautiful gate. Prayer is so beautiful. I dialogue na Mwari, I sign ye humility. But what we expect tiri mu prayer, maybe I'm trying to say it, the church inoda kudzidziswa how to receive. We all know how to pray or what to pray for. But paku receive, now tinofana kusiya a room yekuti Mwari imi munoziva kundidarika. I always tell people this, munhu anofunga ramangwana asi Mwari vanoziva ramangwana. Men thinks about tomorrow, but God knows about tomorrow. So when God is answering you now, vari kukupindura vakatsika pa platform yekuti vanoziva ramangwana. Iwo you are expecting une mhinduro dzaunoda nekuti uri kungofungawo pamusoro peramangwana. So you must leave room, unofanwa kusiya mukana kuna Mwari vakatendeka vamasimba ose uye vanoziva. Nekuti tine nguva dzatinogona kuchemera zvinhu zvisina kutinakira in the future, but zvakangonaka muna today or now. People of God, hear me very well. The challenge yatinayo, our prayer life is crippled. Nokuti the crippled beggar by hour of prayer, he was expecting to receive something. Yet kwemakore ese mazhinji aya, he was receiving that something, Mario, but he remained a crippled beggar. He was receiving something every day at the gate
That was beautiful. But the challenge yakaramba iripo ndeyekuti akaramba ari a beggar. Nekuda kwekuti zvaaireceiva zvaaitarisira aizviwana, but hazvina kumubvisa pakuva a crippled beggar. Urati tine dzimwe mhinduro temama answers atinoda, but haareve chinhu zvekuti angashandira upenyu hwedu. Asi Mwari une mhinduro imwe chete inopedza makore ese ekuchema nekudemba. So most of us prayer life yedu ndo shadow picture ya Acts chapter 3 iri crippled. What we expect, what we think, ndo zvatakamira kuti asi Mwari vakandiitira, which means at the end of the day I can also be a blockage. Ini wacho ndinogona kuva chidziviso na munhu unodzivisa Mwari zvaari kuda kuita muupenyu hwangu, nekuda kwekuti handisi kuzviziva zvandinoda kuti vazive uye vandiitire. Ndo zvandakamira pazviri ndikatarisira. This man was expecting to receive something. No wonder Peter paakati rise up and walk, Bible rinoti akaramba akagara kusvika paverse 7. Peter Bible parinoti taking him by the right hand, kunoti akatozoda kuita kusumudzwa. Iye anzi rise, but haasi kuraisa, akatoita kuzosimudzwa nekuda kwekuti mwoyo wake wanga watotsondoreka, mwoyo wake wanga usisagamuchire nyaya dzekusimudzwa, mwoyo wake nemafungiro ake, he was expecting to receive something. So kazhinji prayer life yedu vazhinji iri crippled to that extent yekuti ini ndindatova a blockage to the answer that God is about to release in my life. Nekuda kwekuti kana ndarumwa nenyoka murenje, pfungwa yangu ndeyekuti dai Mwari vabvisa nyoka pakati pedu. Then Mwari vobva vati kuna Moses, make a bronze serpent and put it on a pole. So ndauya kuzotingodzidzisano tive ne open mind. That's why Ishe Jesu adzidzisa vadzidzi vavo concerning prayer. Vanovapa a prayer line inoti kana maakunyengetera pare pamunofanira kutaura muchiti, thy will be done on earth as it is in heaven. Kuda kwenyu kuitwe panyika sokudenga. Kuda kwenyu. Yet inini ndiri panyika, ndine kuda kwandinoda, ndine zvandinotarisira nekuda kuti Mwari vaite. But Jesu in prayer anoti we must move to a level yekuti we surrender to the will of God. Why? Nekuda kwekuti kuda kwaMwari kwakatinakira. Will ya Mwari yakanaka muupenyu hwangu, nokuti Mwari vanoziva ramangwana, ini ndinoziva zvanhasi. So pane maanswers andinoda ndakamira muna today, but ndisina kutsika paplatform yekuziva kuti in next 10 years, in next 5 years zvinomira. Tine vanhu vakaexpecta zvinhu muupenyu zvavasina kunge valegenshandise mashoko, zvavasina kuwana kana kupuhwa kubva kuna Mwari, zvekuti vanogona kurarama life iri bita nekurwadziwa kuti asi Mwari paishu Mwari ndokunamatai wani, paishu hamuna kundiitira izvi, paishu hamuna kundiitira izvi. Inhau yekuti zviri matiri tiri crippled to an extent yekuti we don't know the future, we only think about the. Tine vanhu vekuti dai zvawaida zvakaintroduced na Mwari mulife mako zvaigona kukukuvadza, zvaigona kutokuuraya upenyu chaiwo, zvaigona kutokusiya upenyu hwako, utano hwako hwakakanisika. But nekuda kwekuti izvozvo hauzvizive, so you have been expecting. Pane nguva yekuti Mwari vachitoziva kuti pane mweya unokuronda wema-accidents, woita sekunge waita delay kuwana motokari yekufamba nayo, iri a way of preserving you. But nekuti hauzvizive unoita bita, unorarama uchirwadziwa kuti asi Mwari, vamwe vangu vese vari kudrive, asi Mwari vamwe vangu vese vakarorwa, vamwe vangu vese vane vana, ina handina. But there are things concerning your life personally zvekuti ukafungidzira kuti aiwa apa ndakanganisi apa Mwari havana kundipindura apa, havana kundiitira, vamwe vangu vazodii. A picture yekuti our minds are crippled. Tine nguva yatinoexpecta zvinhu dai zvaitika sezvizvi muupenyu hwangu, nokuti ana ningi muupenyu hwavo zvakaitikawo saizvozvo. Saka why me? God, why not answering to my call or to my cry? Nekuda kwekuti all my friends motikari dzavo vanadzo, all my friends dzimba dzavo vavaka, all my friends they are married, all my friends. So there are times yekuti when you look at others
zvinogona kushape prayer life yako. You want to be like others. We are different. We are unique. Purpose ne destiny zvakatosiyana. So tine mabasics eupenyu atinoti tikatarisa kuti uyu ane mhuri yake, ane imba yake, ane motikari yake, ane vana vake, anofara, anodii. We are different. But sometimes mind yedu kana iri crippled, unonzwa sekuti aiwa zvisi mufundisi, but why me? Why my case? Dai nyaya yangu yagadziriswawo apa. Unayana ningi zvavo zvinoita. Tinonamata wani pa same church, tinonamata tese, tunoita maprayers, mafastings tese, and zvavo vachikomborerwa zvangu hazvisikuita. God is so faithful. Tine nguva yekuti murume he was expecting to receive something. That something did not come. But Peter introduced someone to him. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rise up and walk. Akabva pakuva a crippled beggar. Akava somebody who can stand on his own. So dzimwe nguva imari chaiyo isina kuya muruoko rwako you expecta. But Mario yegona kukusiya uri crippled. Usina imwe mind inostretcha nekufunga nekuita zvimwe zvinhu zvikuru. Kune pressure mu life yakakunakira to move to a better stage. Pane pamwe pekuti vanhu vanoita sekunge havachakuda, havachakufarira vakusiya. Yet Mwari vachiziva kuti at this stage, all right, I'll give you an example. We all know the lifestyle of a butterfly, and I'll explain maybe one more easy. Butterfly haritange rine mapapiro richibhuruka. Butterfly rinotopinda pa stage yekuti rinotoita segonye like a worm. Richidevelopa kusvika rane rabreka kanonzi kakakuni. Riri mukakakuni kanenge ka plastic like so ka silk like. Riri imomo. Riri worm robreka that cocoon. Rapa larva stage rodevelopa to feathers rozobhuruka. Kana ukasvikira butterfly richibreaka that cocoon, sometimes you feel pity. Kanenge kachirwadziwa kachitraya kari kagonye kanu kari soft kadiki kachiedza kubreaka a cocoon riri a bit tough kachinetseka kubuda, but that stage kakabatsirwa ukauya nescissors ukakata that cocoon kagonye riri kabuda easy watorita cripple. Nekuda kwekuti pakano breaka that cocoon kaita senge kanorwadziwa kachididi ma muscles. That's the only way yekuti ka strengthen ma muscles for the sake ye future pakubhuruka. Kanofanirwa kugara kachibhuruka kachiflipa ma wings. So the process yekubreaka cocoon kachirwadziwa is a way to strengthen the muscles of that worm or of that larva. So any help at that stage will cripple the butterfly not to fly. So there are times in life yekuti uneka kurwadziwa, une systems za uri kubreaka nekudini, and you begin to wonder kuti vamwe zvakaita nyore wani, vamwe vakangowana help yacho, vamwe vakangobatsirwa, vamwe vakangodai. Iwe you are meant to fly. So you need to develop your muscles. You are meant to go places. So you need to develop your muscles. So pane nguva yekuti Mwari vanoita senge vasudurutsa vanhu vangakubatsire to break that cocoon. Vanoita senge vasudurutsa vanhu vangakupe that something you have been expecting. But I've come to tell you this. He's so faithful. He knows about tomorrow. Mwari unoziva ramangwana. Vari kukuchengetedza nekukurwira. Zvaunogona kusaziva kana kuunderstand muna today. Our prayer life is a shadow picture of a crippled beggar. I got up a beautiful gate. Our prayer life is a shadow picture of this crippled beggar. I got up a beautiful gate. Saying that munamato prayer life yedu yakafanana nemurumo. Nyaya payataurwa kunzi Peter and John vachienda mutemple at the hour of prayer. Hour of prayer, which means nyaya yeshe iri kutera ine chekuita nekuti munhu paanopinda mu hour of prayer or mu time of prayer, most of the times what we expect, Mwari vakasapindura saizvozvo vakasaita saizvozvo, we lose focus. That's why murume akanzi look at us titaris.
kurati anga asisiri kutarisa. Paakangonzwa kuti silver and gold hapana, akati I will look for somebody. Rega nditarisa hangu somewhere, imi hamuna zvandinoda. Yet ndo dhera akafamba, ndo dhera akaregera kunzi beggar or crippled beggar. Zvakaitika during the hour of prayer, which means a super hour of prayer. Tikava ne crippled mind, tinosvika pakuti Mwari zvavari kuda kuita tinogona kuva a blockage nekuti tine zvatinoda. He was expecting to receive something. Tine zvatinotarisira kuti Mwari vaite muupenyu hwedu, ende zvimwe zvinongoshepwa nekuti vamwe vedu vakaitirwa zvipi, upenyu hweshamwari dzedu, hwehama dzedu uri kufamba sei. Was a life hausi munhu ari blind asinga unoonawo, unonzwawo, uri musociety nevanhu kuti ana nhingi zvavo zvakazodai, ana nhingi vakavaka dzimba, ana nhingi vane mafamilies, ana nhingi vazodai. I have come to tell you this, we are different. Zvinogona kurwadza nekuda kwokuti dzimwe nguva unenge usiri kuziva kuti dai wakapinda muarea dzakapindwa nevamwe vako, iwo hawaigona kudzibuda zvakanaka. So Mwari vakakupreserva nekuti usapinde muarea idzodzo, dzichikunakidza kuona, dzichikufadza uchidziyemura. This man was expecting to receive something. See that something haina kuuya. Peter ndokubva ati, in the name of Jesus, rise up and walk. A crippled beggar at the beautiful gate is a picture, a prayer. Kuti most of us, our prayer lives iri crippled ku area ye receiving. Prayer life yedu iri crippled ku area yekugamuchira. Why? Nekuti tine zvatinofunga nezvatinoda kuti Mwari dai vaita. Gamba Mwari vane kuita kwavo kunoshamisa, kwakatinakira. Tikasaziva izvozvo, tikasava ne open mind, tikangova ne a crippled mind, a crippled prayer life, we will spend most of our time in one place. Nokuti murume uyu mazuva ese aipiwa that something aipiwa mari, aizongodzoka mangwana acho ari the same person. Crippled beggar, receiving money but angori crippled beggar. Dera akanzi mari yacho haisisipo, dera akanzi racho mari hapana, asi nezita raJesu simuka ufambe. Haana kudzoka ari a crippled beggar. He was somebody different, nokuti agona kuembrace something different kubva pane chaaitarisira to receive. May the good Lord bless you. Mwari vakuropafadzei.